timu Maswera. Aiwa, inini maonero andiri kuita timu rangu ndekungoti zvimwe tingataura hedu tikadii but nawe iripo pari zvino zvazvinova nezvekuti Mnangagwa ngambobaya handitika. Kana Mnangagwa aenda tozoona zvinotevera. Aenda iye akabva nemhuri yake naWikinero Chibvayo nevamwe vese vari kubira nyika zviri pachena. Aiwa, zvimwe tozozviona vaenda. Zvokuti anozotonga ndiani, Chiwenga akasiyana naye, unozoshandidzana naChamisa here, unozodini, tozozviona Mnangagwa amboenda. Pari zvino ngatimbogwai nekuti Mnangagwa adi abaye, nekuti mutemo wenyika uri kuda kuchinjwa uyo kauti hausi mutemo weZANU-PF asi kuti mutemo wenyika. Handitika zvinoafekta munhu wese wemuZimbabwe izvozvo zvokuti mutemo wenyika unonzi wachinjwa. Ende chimwe chinhu vazhinji venyu chamusiri kuona chandinoda kuudzai ndechekuti 2030 iri kutaurwa nezvayo iyo kaiyo, kutori kutobata vanhu kumeso ikoko. Vanhu ava havasi kuchemera kuti Mnangagwa ngasvike 2030, vanoda kuti atoita life president afire pachigaro, because vanotozviziva kuti akangobva chete chatsva. Handitika vari kuda kuchengetedza upfumi hwavo huya hwavakaba. Iyo zvizi vari havatorina mukana wekuti vanyatsokuchengetedza zvinhu zvavo kana kuzviburisa munyika, because vajumhiwa kana Mudharageza. Saka zviuya zviri mberi timu rangu. Handitika zviuya zviri mberi kuti vanonzani Chiwenga akatibatira chisha chazotiitira, tozoonawo apinda. But so far aiwa, indiri kuti Mnangagwa ngaarove pasi. Mnangagwa hachaiti kuchinja nyika, kuita kurana nyika senge takishop yake. Vananiki Mangwana vanhu vachiita kusotesa vanhu pasocial media, nana George Jaramba vachiita kusotesa vanhu vari kuba kubira nyika pachena, havana kana nyadzi. Timu Mugabe raiva nani? Aiwa, inini ndiri kuti pamberi naMudharageza ngatibetseranei. Mudharageza akati vanhu murodhi toti dzvamu kumurodhi kunobvisa Mnangagwa. Mnangagwa hachaiti. Even Mugabe wacho wataichema naye, Mugabe anga akatonakisa. Handiti. Saka ini ndiri kuti zvazvino ngatimboti Mnangagwa ngaaende. Mnangagwa ngaamboenda tozoona zvinotevera. Because iwo kana ukataura kuti zvakafanana, meaning kuti uri kuti Mnangagwa ngaarambe aripo hake achimora mamorero ari kuitawo. Hatina mbogara tambozviona zviri kuitika izvi. Handifungi kuti muZimbabwe mune munhu ane mwoyo wakashata senge Mnangagwa. Handiti. Saka timu rangu zvimwe nezvimwe tozozviona hedu kana timu racho iroro iri ramboenda. Izvo zvino Mnangagwa ngaabaye chete.